Shene muri mari dino. Ha! The murume. Mamuka say. Ah, sumo. Eh. Yo. What's next? 4 a.m. Eh, and don't like it. Don't do that. My prayers. As my mother said, I was handing. My mother said, I hand them both again. I said, don't matter. Eh, do that. My prayer, I'm careful. No matter. I think we're not matter more. So you must fuck no. Eh, so I never go borrow. I never go see. I said, I never go. They don't know how to come by. If you have a phone, you can use some phone. They don't know how to grass. They don't know how to grass. Long with a matrimon way, so sang as your own name. Eh, never sat on a cabas. Nay, Evie. Ah, what is it? I didn't go pace around the number. Baru and the Munora, the Mesa do rain you come back. Give number treasure. Is that a number, gentlemen? I don't know what I did. Canna, I don't go read it as far. A number of funds, any Baruga, and the Munora, a number of funds and a book funds. I am Gariba, young Garam, from the water as I do read as I look to you. I don't know what I'm doing. Yokuti tive tiri vapenyu ndokutendai baba nekudzosamura ndarume wangu mukati memba ino ndokutendai mwari nokuti adzoka ari mupenyu paribe pakuadziwa mwari paribe kana pakadini mwari munhu ari kufema ari kutekaira zvisvino baba ndoda kukutendai nokumuchengetedza inoti aiwa mwari imimi hamunyadziseba imimi mwari vanouya pamberi penyu mwari imimi munowanzwa murume wangu mwari ari kuti yanenge achindofara achene wamwe varume achindomwa hacha hakuna kwaanga ariba. Sakaramba muchindo muchengetedza mwari. Asi akazotoda kuita zviripo nobasa rese kana kudakaenda kumahure kana kudakaenda ipi mwari. Ndinokumbira mwari kuti muchikore chikore makumbo ese mwari. Makumbo ese mwari ngachikoriwe nezita raJesu. Baba ndinona mata kunyangwa mukadzano pinda mumotikari yache. Mwari ngaiite tsaona mwari. Hey. Asiri muroi. Ah, misandaro. Unoroya? Ndaita zvei? Unoroya? Ndaita zvei? Inini ndichogoma kumbo. I didn't know that.